Nengirazi fana unganidza ika unganidza Mbude mchibisa visa mashizha. Mangwana. Kamuka mamuka here. Kamuka sekumba. Chris. Unonzwa se anokaka wa mai wako. Weshira uya undivonerebo. Ndokudzitsa kubai apo ndokukukwanemwa. Tinorevai wesana savatete. Moshi hakuikwiya tsika kamwe woteya. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rimwe zuva tiri kunzvimbo ino yeRutenga. Takakuvimbisai muri yeZimbabwe kuti aiwaka isusu tichambonotsvaga tombstone raDr Love, the late Dr Love Paul Matavire, tivake kamusha wavo. Ndo zviri kutoitika kumashure kwedu izvozvi. Tauya sekuvimbisa kwatakaita. Tinoda kutenda zvikuru vengoda granites ndo vakagadzira tombstone. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini? Nyapila unjani Andrew? Mina ngiyapila. Hayi ngiyakubona. Salibonani muri yeZimbabwe ikujabula ukuhlangana lani namhla sokungelinye ilanga sihlangana njalo siseRutenga ngale koMatavire le. Themba liyakhumbula indaba esake sayiphumisa kuqala ngale ngemva laphana sisithi hayi sizobona ukuthi kuhamba njani ku program lana de siyenza Forever Mist ekaMatavire. Yikho saqina sikhomisa khona ukuthi hayi sizahamba sike siyozama lokho esingakukwanisa. Yikho lapho esakhuluma khona ukuthi hayi sizaphenduka phela le tombstone. Sizaphenduka phela le tombstone leliyana sibonga phela abengoda granite laba basiprovide le ngesupport ye tombstone ukuthi sibe khona namhlanje. Elami igama ngoThando intombazane ngiyako ngeke. Kuunza vazhinji vaitibvunza kuti ko tombstone richaenda rini, tombstone richaenda rini. Asi kutaurirai muri yeZimbabwe tine vanhu vakawanda ngatiti imbinga nai vakatipromisa vakati aiwa inyaya dikiyo. Ndofunga munotondera tichitobuda paTV tichitaura kuti imba pane imba inoda kutovakwa, imba yakadai so. Tikataura zvakare kuti tiri kuunza tombstone. Ivo vakataura kuti aiwa inini ndine lori, mumwe akataura ndokupai mari yefuel, mumwe akati ndinobhadhara grocery. Asi kukutaura chokwadi muri yeZimbabwe nguva yese yapera tichiedza kutsvaga mari yekuti tikwanise kuendesa tombstone. Mbinga dzese mafoni angu akasvikira kupera airtime ndikatozoti ko asi ndiri kupema here. Zvikadza tisiyane nazvo ngatiite patinoita sei patinogona. Motokari yekutakurisa tateta dambudziko tazotaura nemumwe zvakare womukadoma vamatombo aiwa. Toda kukutendai kukadoma vamatombo matiyamura nemotokari yekutakurisa. Vatipa motokari plus mota yedu tsauya motokari ngani 2 dzakadungamidzana kuti tikwanise kusvika tiite basa iroriri. Tauya zvakare nechipickup truck chekuti chikwanise kutakurawo majecha, chikwanise kutakura mvura yekuti dombo iri zvifambe. Imhosva futika iri nekuti muridzi wemota yatauya naye hatina kumudza. Mwari ndo anoziva. Witi hanzi Mwari ndiye anoziva pamotokari yako. Vachakuwedzera. Tinoda kukutenda zvakare nekutibatsira nemotokari yawatipa kuti tikwanise kunge tichishandisa iko kuno kunzvimbo yatiri. Asi kamuri yeZimbabwe chatanga toda ngokurukura isusu ndiyo nhau yekuti tauya kuzogadzira tombstone sematauro atakaita. Gogo vari kuvava, gogo havasi kufara. Vachele. Muri yeZimbabwe Themba liyazibonela ukuthi sikhona kulabantu abasemuva abasebamba umsebenzi ukuthi engani izinto zingahamba. Themba lizosixolela ngoba sithe ukuthatha isikhathi esingani sinkulu sizama ukuthi sibambanise izinto zangikhona ngoba siyakwazi ukuthi the moment sifaka izinto ku YouTube silabantu abaningi abakhulumayo and abanye bakhuluma khonapho ukuthi hayi Drewmas Media sizolisupporta ngemota, abanye bathi ngizolinika imali, abanye ngizolinika efuel. Kodwa phela besilokho sizama
phela silindele ukuthi kanti engxenye izikhathi zabo kazikakwani zokuthi basincedise kodwa hayi ekugcineni sigcine sabona ukuthi at the end abazavazi inhlekisa yithi ngoba abantu they will keep blaming ukuthi Drewmas media yini la khuluma yo alisagcwalisisa ngelukenzile yikho phela sithatha isikhathi sethu sibambanisa mbijana ukuthi sithole ukufika lapha sigcwalisise lokho esakuqalayo njalo nje sithanda ukubonga silo umunye wethu eKhadoma usijeke ngelokuzeni ngemota yokuthi sikwanisa ukuthwala iTOMBSTONE uba Mathombo phakadoma hayi sithanda ukumbonga kakhulu sincede kakhulu ngoba ilitshe langikhona belisinda njalo nje sibonga kulezinye izihlobo zethu ngale eziphetshiya sakanga ngokuthenda withi ane motokari yatakurisa jecha pano uyezwe mvura yepano ya ngithanda ukubonga uwithi ya ngomunye umuntu osincedile kade imoto yakhe sihambele besisebenzisa ukuhamba kodwa sigcine sesisebenzisa phela ukuthi sithwale ijecha lamanzi ukuthi siyenze ukuthi umsebenzi uhambe sithanda njalo ukubonga labanye silaba abakhona lephetshiya le singathi UK abanye kabafuna ukuyazakala bathi hayi Drewmas media thina sifuna ukuthi umsebenzi uye phambili basincedile labo ngezinye izimali zokuthi sithole ukuhamba izimali zefuel lisona silapha kulabantu abafakile izandla zabo ukuthi umsebenzi uhambe ayipho nganda siya abantu bari ku UK sine bakati pa $120 yefuel nevamwe vakati pochi $80 ichibva ichipa total of 200 futhi tine vamwe vakamboti jega kumashure tichitanga program vamwe vaitumira ma10 vamwe ma20 vamwe ma40 asi total contribution haisvike 350 ndo pane total contribution haisvike 350 the rest angari ma-promises pamotokari yatapiwa navamatombo tingade kuzisa zvakare kuti tisitadira fuel ivo vangoti motokari iyi ndimi chaziva zvekuita saka tadira motokari yavamatombo matogets zvakare iyi yatiri kutaura nezvaiyawiti witi akati haisira motokari yake $100 a day kunoku kuuya nekudzokera that's 3 days saka takabhadhara $300 accommodation food asi chandirongofarira soko ndofunga vazhinji vari kuti neshambari unwechi inyika yemilk and honey uchi nemukaka kuna vamboti hanzi garai uchinwa mvura haisi nyika yemvura inei inyika yehuchi nemukaka zviriko futi saka ipo pano tauya tikatanga edukuridza mhanzi yava Matavire kati tichivatondera ndo basa rataya kuzoita tichakuratidzai kana vapedza asi gogo vari kuvava ya mhuri yeZimbabwe iyo phela indaba ekhona phela yokuthi siqedise umsebenzi lowanawo kaDr Lavo Nthemba umqando uyaqanda these days abantu bapho ngokuthi tshano chinouraya phela nguye phela artist wethu wasihlabelelayo la namhla silokhe sihlabela sigida kodwa phela ugogo ulokhe engasuthisekanga nezinto ezenzakalayo ukuhlalisana kwakhe nendaba yomsebenzi wabanjwa ngumntwana wakhe hayi gogo yakhala vangafunga kuti pamwe gogo havatendi aiwa vanotenda asi vataura kuti kune vanhu vakauya mushure mekunge taburitsa vhidhiyo yekuti zvina zvina kumira zvakanaka pane vakatouya vakati isu takucheresa mvura asi nhasi tanochera mvura panext farm ratatotokumbira ikoko kuti vakuru tiyamurewo nemvura mvura haina kuiswa kune vakatotora vakadhirowa zvakare vakati vakaimba gogo vati ini ndakabva ndarelaxa hangu ndikati chi zvaakuitwa asi mvura yese yanai ndichingonayiwa ende imwe iri kuuya ndaakunayiwa zvakare saka ndo chichemo chiri kuchemwa nagogo kuti aiwa wakakanhai veduwe musaite pamba pangu pekuya kuzonyepera zadzikisaiwo mashoko sezvaitwa neDrewmas media takati isusu tichaunza TOMBSTONE hanzi kumanya hakusi kusvika asi tasvika chete aiwa ngatimboutirai Drewmas media tinokuti
kutendai zvikuru nebasa ramaita irori patapudzwa pawedzero. Toda kutenda zvikuru vatsigiri vese veDrewmas Media vakakwanisa nyange usina kuwana hako mari asi vakakwanisa kuti veduwe onai zvakuita muende munotipatsa manyemwe. Tinotenda zvikuru mhuri yeZimbabwe. Ndofunga basa riri kuitwa muri kuriona vatotanga asi tauda kuti mbotaura naGogo vauye pamberi pekamera vazotaura nhau yavo yavaroda kutaura nemika mhuri yeZimbabwe. Nchemba mhuri yeZimbabwe enye ndava khona asi sikuthi uGogo kabongi esimenzele khona kodwa uthi hayi kulabantu abaningi ababuyileyo. Nchemba liyakhumbula sisenza iprogram leyana ekhuluma uGogo izinto ahlangana lazo. Nchemba libona abantu abaningi bayethukile bagijima abanye ama-medias amaningi abuya abanye bapromise ukuthi bazayakhisa indlu abanye bapromise ukuthi bazagebha ibhoko kodwa la namhlanje lingabuza ukuthi amanzi siwakhe ngaphi siqondesa kuya kwelinye ifamu sayocela ukuthi sikha amanzi njalo nje indlu uGogo warelax wathi kumbe abantu bazabuya phela bamakhele kodwa unethi uGogo la namhlanje. Chandingade kuudza mhuri yeZimbabwe Gogo asitanga kutaura isubscribe yeDrewmas Media another level ndosaka tavapa t-shirt yeDrewmas Media nekuti vakasubscribe saka naGogo vakasubscribe unotadzani aiwa ngati nyadzisa satani kurudziro yedu ndeyekuti together as one, united we stand and divided we fall. Totoda mapepa now nemamwe maTV nema online vanoda kuuya kuno kuzobatsira kwaGogo Matavire. Asi daise kusimuka kwakaita vanhu so tichitaura kuti isusu takaita TOMBSTONE vamwe imba yakatoitwa vamwe bhora yakatoitwa vamwe takatoisa irrigation kana kuti patonye zvimwe but inyaya yekuti mhuri yeZimbabwe takaburitsa isusu kambichana kaSolomon Skuza Forever Missed yaSolomon Skuza. Are you happy nepakavigwa Solomon Skuza? Igamba remanzi ngatione zvekuita mhuri yeZimbabwe muri kufara here nekuti Solomon Skuza ndo paakaradzikwa and ndo maitirwa zvakatoitwa iwayo. Because isusu yedu nawo tinodzida tinoda kufara asi mukufara imomo tinenge tichito kuti zviite toda zvine pundutso ipapa pakati penyu mhuri yeZimbabwe tinodawo vanongotiwo ini ndakuda kubvisa mari yeTOMBSTONE raSolomon Skuza mukangotidaro chete isu tinonorigadzirisa vengoda ngoda ndevedu ndamabi edu pachikorekore tikanotaura nawo aiwa vanotigadzirira. Ende vanogadzira maTOMBSTONE akanaka ndofunga vagadzira evanhu vakawanda raComrade Chins vakagadzira radembo nhasi raDr Love chinovatadzisa chiyogadzira raSolomon Skuza. Kana kuine vamwe vaimbi futi vakavigwa vane makuva wasina kunyatsoita zvakanaka tibatei veDrewmas Media tisvikepo tigadzirise musha ndo magamba edu. Chatinozongoda kumhuri yeZimbabwe kuti mutibatsirawo netransport. Dai tikawana mumwe wenyu anongotiwo inini kwese kwamunema kuendesa dombo ndokupai motokari totoziva kuti zvabho taakutsvaga fiwo tovaka maZimbabwe mfana ndokuvaka kwacho Zimbabwe. Kunaka kwemunhu kuri pamoyo, kunaka kwemunhu kuri mumoyo, nyange ukatsuka nyange ukachena chimoyo rakaipa hauna kunaka, icho chakaipa chakanaka. Vaudze rekedzai titopa mukana uya noGogo mira henyu ipapo mutaure nhau yenyu Gogo. Taurai mhuri yeZimbabwe inzwe zvamuri kugunun'una nekuchema nazvo nezvamunoda kubatsirwa nazvo pari zvino. Ndoda kubetserwa neimba nokundipa zvokudya ndichigwa nenherera dzandakasigwa naMatavire. Vandibakire imba, vandipe zvokudya, vondigadzirira, vondipa waya. Ndawakandisira uyu akati ndigarepo navana ndogarapo ndichirima ndichidya. Muchindipavo zvokufuka, muchindipavo sadza, chandisinavo shuga muchinditengeravo, chini muchindipavo, ndinofara chaizvo ndozva kuti wakati kunaka kwomunhu kuri pamoyo. Handi makakunyango katsuka kadini zimoyo rakaipa wakaipa. Hanzi nini zvemakundano handizvikwanise.
runako rwemunhu ruri mumwoyo chete. Aiwa, tinotenda kwakatsuka hapana basa. Tasvika isusu, tasvika muchigunun'una mati kudini nhau yembane. Yati ndinotambura mari yamatavire manjena kuyo handivoni. Iyezvi ndinofa nezhara, iyezvi ndinosewa kuti ndodya chini, iyezvi kana mavona apa ndichimbodya chini papa. Vana vechikoro ivavo vainda vango mwati vakamuruka vakaenda. Kuti vana varege chikoro, wakati handidi mwana anorega chikoro. Vana ndazvino ndinongopinza. Vakumasokondari makuru kuenda kumasokondari makuru. Zara inotibaya. Zvino wakanaka chiniwe uchiti unogona kuchengeta. Ndiko kuchengeta munhu ikoko. Nyangu akaipa akagona kuchengeta munhu wakanaka. Dr. Love. Namu kuti mwana wangu wakamugadzirira nyika. Dr. Love. Dr. Werudo. Rudo ngaruratidzwe kumunhu. Ngakutaridziwe rudo. Iye wakati nyango kanaka usina rudo nomunhu wakaipa kudi. Unoda unyangwe chakaipa chakadini chichinaka na vanhu chichiseka na vanhu chichokudya wati ndotambura uchiumbetsera uchidini. Unoti ndinotenda. Matavire. Iyemeni yoyo. Wakati ndotenda. Mazvinzwa muri yeZimbabwe hanzina gogo ndinoda imba ndinodawo zvekudya. Ndona uhombe. Asi sekufunga kwangu zvekudya vanogona kutamburawo apo neapo vachiwana. Imba gogo ari kunayiwa. Isu takusachi futi chitsvambe kwamuri muri yeZimbabwe. Tanga tamisa zvimwe. Tikati aiwaka kune vakataura kuti vachavaka dzimba, kune vakati vachacheresa mvura. Saka tanga takamira kuti muite izvozvo, asi hatisi kuzomira tiona muchemberi wedu achiramba achitambudzika. Kana musina kuzviita mumwedzi inokwana kuita 3. Tichatsvaga zvakare mari yekuuya kuzovakisa imba iyoyo. Tinongorinovheta nekuti mari yekuti titange itsva chaiyo hatina. Kagadzigwe yangu naka. Ndiri sidhudha mimwana wangu wakafa ndiri sidhudha ndiri zijena. Ishara iyi handisvibisa kudai. Nokuonda ndongokongonyara sorugwaifi. Nemhaka imwe unogwadza. Ndiko kunaka kazvo ikoko. Aiwa, musati mabvapo gogo imbotimbira ikambohwanike mwana wenyu. Nhasi muri kufara toziva hedu kuti munogona kunge musiri kufara nemwoyo wese nekuti hatisati tazadzikisa zvido, asi nezvapataita nhasi padiki ipapo patiri kuita aiwaka chimboimbairwewo 1. Wakati kunaka komunhu kuri pamoyo, matende mashava mava zvedoro. Nyango ukavona wakanaka sei chivi unacho, hapana unokugamuchira. Ndiani rakashata, rakadini, rakanaka moyo waro lichigamuchira vamwe. Vongai mose mose mumiririre, rovai mavoko mose mose mumiririre. Dr. Love. Tinotenda. Gogo pasara magitari chete. Bichi patara chandakasiya zvese ndavaprofita. Vavariro yangu ndaivayo kuti ndirarame. Pachangu ndinofara muno murutenga nezvataitigwa nevanhu veDrewmas vativigira TOMBSTONE ya Dr. Love Matavire. Tinofara zvikuru nezvavatiti. Varambe vakadaro, varambe vachiita zvavanoita, vasaita kurapo Matavire chete. Varambe vachiitawo kuna vamwe vese vanogona kuita zvakanaka muno murutenga. Nokumhorosai mhuri yeZimbabwe. Ini ndini Watson Matavire. Nokuna wemushaka Paul Matavire. Pano apa ndokuda kukuzivisai mhuri yeZimbabwe. Ndoda kupa kutenda vemedia vauya kuzozadzikisa zvavakambosiya vataura kuti vanoda kuzogadzirisa vakazorora ipo ari tiri kureva paguva rake vachazovavesa TOMBSTONE. Nhasi vaita sekutaura kwavo, saka zvinozvandisunungura. Ndiko zvino paakarara jango munhu akasvika achida nhoroondo yake hachanetsi nekubvunza kuti zvakambofamba sei, wakazvagwa gore ripi, akadii. Zvizhinji unongozviona akamira paguva ipapo. Zvino ndinoda kupa kutenda
kune vese vanoti kana vakataura zvavataura vozosvika vozadzikisa. Nemufaro wandinawo handina mashoko akawanda kuti ndingataura, asi ndinovatenda ngazvisagumira kumurekwa Matavire chete kubatsira, asi kana zvikwanisika vakwanise kubatsira mhuri yose yeZimbabwe inenge ichidawo rubatsiro segwawatipa nhasi. Ndinotenda mhuri yeZimbabwe uye ndinoti mazuva avo avo vatitira rubatsiro kunomwisa mvura kudai dai awedzegwa ukaramba aita mabasa akanaka achienda nawo mberi. Ndatenda. Muna kamboka muda ngotimbiro. Okay. Right. Ndopedzisa nekuimba nziyo. Ndichaimba inonzi Dindindi full time. Makorokoto kune vakarora, muchagara zvenyu muchinzwa nzidete mumba. Makorokoto kune vakarora, muchagara zvenyu muchinzwa nzidete mumba. Mukadzi mushonga unorapa, dzungu rinopera kana uchinge warora. Love hainei kuti ndiwe ani, benzi kuripa mudzimai rinodzikama. Hai, ndinoda kupa kutenda kukuru chaizvo kune veDrewmas media pane zvavaita zvokugadzirisa rinda romunun'una wangu. Zvinhu zvakakosha zvikuru zvaranga raitadzwa kuti ranga risina kuita zvakanaka, ranga ratowira pandakapedzera kunhinga, ranga ratowira. Saka izvozvi zvavagadzira tinopa kutenda nokuti rotarisika kuti inda romunhu wanga ari munhu achizikamwa, ani mukurumbira. Ndinotenda zvikuru achabasa raingadzigwa navamwe vana vamwe magadziri ongotananikire richiramba richitsuka neng'ombe richiputsika zvakana vagadzira. Ndinovatenda zvikuru. Chaizvo vabuya nezvinhu zvakanaka zvose zvakanaka zvokuvaka zvakanaka vakarichera zvaro zvaranga rakaihwa pako rakaihwa mutano rachegwa ragadzigwa vakati nomupikicha wake zvose zvake vai zviripo. Vakati hatidi kuinda tisakavona baba vake. Ndikati hende munovavona handidi kuvazuira. Ndizvo. Ndinotenda zvikuru. Drewmas media yakanyanya, Drewmas media yakanyanya, pafea fea iwe, pafea fea iwe. Drewmas media yakanyanya. Ruzhinji rwevanhu ruri kutibvunza kuti Dr. Love Paul Matavire anga asina vana here. Hongu takatombozvitaura paForever Missed yaMatavire. Vasina kuiona itarise yakanzi Dr. Love Paul Matavire Forever Missed. Munokwanisa kuwana mhinduro, asi chokwadi ndechekuti Dr. Love venge vaine vanasikana chete vatatu. Parinda ravo apa pataisa Tombstone apa padivi pacho mukaona pane rimwe rinda risati ratombovakirwa, ndore first born yavaMatavire yakashayika recently. Saka pasara vana sikana vairi, one wacho ari kuSouth Africa, one wacho ari kungotendera nenyika yeZimbabwe. Hameno mazheta ari kuitawo, asi ari kutambudzika. Ndo zvandingangoda kukuudzai in short. Tinotenda nezvatavigirwa pano vaMatavire. Tauna stone yakanakisa pano yachanasonaka zvekuti munzvimbo muno mudunhu muno hamusati mapetwa zvakadai. Saka zvinhu tinokurudzira kuti iyo avatipava dei varamba vane mwoyo wakanaka. Izvo zvavataura nichinzwa, zvimwe vataura ndakateerera nichizvinzwa, vachitenda nokuimba nziyo yandahwa pano yaMatavire. Saka mi ndinotenda kuti zvinhu zvandatiwa mudunhu mangu munomu ndini sabhuku vamunyangiri. Ndiri kutaura ndiri pano paMatavire, muno muchinyu, muno mumwenesi padhuze netara yekunda Pat Bridge. Saka ndinoonga zvikuru kuti vatibatsira vanhu ivava varambe vakadaro nezvandava vachitaura kupromisa pamuchembere kuti vachatibatsira nezvimwe zvakasiyana siyana. Totenda kuti Mwari ndiye uchabatsira, acharamba achingotipa makomboro, aramba achingobuda, varamba vachingotevuka kuti tine chembere uno yatakagara naye muno mumwenesi, mai Matavire ari muimbi wemuno mumwenesi wekutanga watinoziva wakabuda muno mumwenesi.
achienda kwaJairos Jiri akabva abuya muno mumwenezi akabva apiwazve munda muno mudhuze netara yekuenda kuBad Bridge nobva tamugadzika pedo netara chaipo tichiitira kuti asatambura pakufamba abva watisiyapo nobva vatirangarira pazuva ranhasi tichionana pokupedzisira vachazodzokezve nezvatiporomisa. Tinovonga zvikuru panguva ino yatashangana nehama nashamwari tichivakira guva raMatavire raikwa stone work yakanaka isinambotika muno munzvimbo yomwenezi ndiyo yokutanga. Saka vose vakateerera kuda muchabuda munhau tichonzwa kuti vamunyangiri ndo vanga varipo kwete kuzonyepera kuti ari vakangouya vakangokanda vakaenda ndanga ndiripo murudzi wedunhu nevavamwe vakazoenda zuro nyoko vanga ari pano ndiwo takabatsirana nezuro tikabatsirana umwewo kwamoyo takabatsirana nana moyo vaviri vanga vari pano navaenzi vandandinavo zuro. Saka nhasi tazowedzera navaenzi vamwe vabuya vandandisina kuona. Tinovonga. Ndofunga mashoko angu ndoti ndiwayo mufamba murugare. Mindinotenda mwana wangu Paulosi kuti vanhu vadeno varamba vanhu wakadai vakabuyavo vakandigadzirira musha wako wawakafa ukasiya watakanyengegwa nevakaJairos vakakutora ndichienda kuHarare ndikanochema uchienda nejindega ndichiramba mai vako vakati hai tinochengeta. Zvino kabuya havo vamwe vane moyo murefu chivataririra vakuchengete nemi vavandichengete mai vako vakutaririre vachidzoka vagadzire zvose zvatinoda nomwana wako wavete naye pano. Ndiro dangwe rako kudzanai wavete naye uyu tichavona zvatichaita taida kuti vagadzirire zvose zvinake ugare nomwana wako uri makachena zvandofunga mai vako ndakakubereka bambo ndakaenda kobamba vachavoni zvakanaka bambo vakacheka negandira rako riri pano vakariridzigwa zuro nabambo iva vakabuya kogadzira iwe vakaridzigwa vakati ngoma dzangu idzi dzairidza idzi vakavaridzira utaririre mwanangu vate pasi undichengete vakaJairos Jiri ndinofane zhara mari yacho imandivoni kana mari yacho vanopani yakaJairos Jiri imandivoni ndinoziya nezara ini iva vakadobuya zuro vakadosiya vanditengera chingwa neraisi. Ndinovonga chaizvo sai bvuma varanda vachiza vamene vatungamiri venyika nasabhuku wangu wandakabatana naye ndakamuka ndinaye handina chimwe chiganaye hakuna chimwe chigumbu chandombudza kati hai chakati muchemberi hai ndikangombudza tabatana tichengetane nasabhuku wangu newevo mwanangu rambe wakadero bvuma varanda vachiza vamene embiza nabambo vanguvo vagoragora mutaririre muzukuru wenyu. Kwazai muri yeZimbabwe makadii zvenyu. Ndini mufaro wangu tiri pano kunzvimbo yekwaChinyu kunova kwatikaradzwa muimbi wataifarira chose anonzi Paul Matavire. Mufaro wangu kusvika panzvimbo ino tichivakira iro dombo ramuri kuona riri papa iri kuti dai Mwari waropafadza kune vose vakabatsira vakaisa ruoko neDrewmas media. Ndinotenda chaizvo kuti muri kuita chinhu chakanaka. Wese anoona kunyange paFacebook paWhatsApp ave nomufaro nomuono wakanaka uye tinokumbirawo kunyange kuna vose vane ruoko runopa rusina kupfunya vatambanudze ruoko vape kuti tigone kupfuurirana kuenda mberi basa raitwa zvakanaka. Kazoi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita muno muchirongwa nhasi rarimwe zuva eheka tiri muno munzvimbo yeimwenezi ndizvo munzvimbo yeChinyu. Rangu zita ndinonzi Crispin Marongedza ndinoshanda zvekare kuDrewmas media. Ndiri zvekare mukomana veCounseling Boys ndofunga vazhinji munondiziya. Tisu takauya neTombstone ramuri kuona kudai ndichiuya naBirida ndichibatsirawo kuwaka Tombstone irori nokuti uyu muchinda uyu munhu ataifarira. Saka aiwa topa kutenda kune iwo weDrewmas media murambe makadaro apo ndo patinoti Drewmas media taking you to another level. Sekuziva kwenyu muri yeZimbabwe tisu vafana veCounseling Boys wachadai kusimuka mumhanzi manje tenda kukupai album redu musi wa3 ndo patine tarisiro kuti album launch tofana kuita. Uyu mudhara uyu Dr. Love aiwa taimufarira ndiye munhu
akaita kuti tisimbe music nokuti taitofungidzira kuti pamwe munhu zvekuti akaenda pastage zvezvo taifungidzira kuti pamwe anoona but nekuzonzwa kurutaura matauriro ari kuita gogo ari kunzi munhu uyo aisaona akasotanga kusaona achiri mudiki saka zvakatoshamisa kuti saka munhu uyo aimbofamba sei muindustry yemusic aiwa ndomufarira hangu chibaba ichi aiwa tinoti zorora murugare Dr. Love Paul Matavire. Ndati ndimbomira nechikomana ichi vakomana vecounseling boys sekutaura kwaaita musi wa30 weekend iri kuuya vanenge vakuloncha album ravo tinovimba mucharigamuchira zvakanaka sekuvagamuchira kwatakaita rimwe basa zvakare ratingati ndo ratoita sedrumas media kukurudzira vakasiyana siyana. Muchaona kuti musi wealbum launch tinenge tiine vaimbi vanokwana kuita 10 mumwe nemumwe achiloncha single rake. Takakwanisa kurekodhera vanhu 10 mimhanzi yavo eka kuti tinyasotiwo kana musi wandichazenge ndazorora saDr. Love kudai so ndichinyemwererawo ndiri ikoko kudenga kuti aiwaka ndo zvatakaitawo tichirarama kubatsira ruzhinji rwenyika. Tinovimba muchavabatsira vakomana ava nepese pamunogona hongu mainstruments vanawo asi kamunoziva kuti kana motokari chaiye kufambisa kuti vange vachiita basa ravo havana vane zvakawanda zvavanoshuwira muupenyu hwavo kuti vange vachiitawo vasvike pakasvikwawo naDr. Love. Saka naizvozvo toda kuti muvatsigire vakomana vecounseling boys musi wa30 chinenge chakachaya ndofunga tiri kukupai zvizere mashoko akakwana muzive kuti munowana kupi. Ndofunga muri kuona zvakare takarova maT-shirt eDrewmas media. Vaive vanogara vachinetsa kuti todawo makepi toda maT-shirts chinenge chakaherereka uyai muzotenga mamwe acho tinenge tichihwinisa zvakare mahara tinge tichifara pamwe chete kupemberera counseling boys kupemberera kuzvarwa kwemwana hongu panapa tiri kuigwa Matavire tiri kuti vazorora asi vamwe hanzi kufa kwemujoni kamba ivharwe mumwe achifa mumwe achizvarwa. Counseling boys tatitibva taintroducer zvakare tiri pana Dr. Love kuti Dr. Love hecho chimwe chikwata chitsigirei muri ikoko vapei direction vapei njere senjere dzatinokuzivai muinadzo. Tinotenda zvikuru muri yeZimbabwe vatsigirei vakomana vecounseling boys. Aiwa sekuru tinotenda aisazvanza tinotenda mukoma Andrew naDr. Love mune ukama here? Ukama uripo. Ndazviona kuti magirazi ngira kana smile yacho mona smile ya Dr. Love same muri Zimbabwe ndofunga basa mariona tapedza basa isu maona paya vanhu vachigadzira vachitanga kupwanya vagadzira vavaka musha wapera pakadaiswa apa soko ndo patinokwanisa kuudza munhu tizorora murugare. Aiwa murugare chai murudo muli yeZimbabwe ngithemba seliboni lumsebenzi ade silawo sesiqedile phela. Ngithemba libonela abantu bezama ukuyakha belungisa ukuthi indlu kayo mofika aphumule phela ngokuthula. Ngithemba liyazibonela ukuthi hayi soku another level. Isusu soko atingotore nawo tinoita action. Action chese chatinenge taita tinoda kuve nechokwadi chekuti pane action yatorwa. Hatingotaure zvongoti zvakadaiso kungofadza vanhu. Aiwa tinoda action. Dai muri yeZimbabwe tabatana mumwe nemumwe aita action. Ndosaka paya ndanga ndichitaura nawo ya Solomon Schools mukanzwa ndakutotaura soka pane zvandiri kufunga zvikuru. Pane zvandiri kutofunga zvikuru about Solomon Schools. Todawo kuti musha wake usvikeka ende ndakagara parinda rasekuru wangu kana sadza mukandipa ndinodya panapa. Kana ivo vari kusekerera vari mumashure zvakaipei. Saka muri yeZimbabwe inini ndinoti basa handirori basa taita basa tapedza. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas media.
Yebo yemuli yeZimbabwe thina njenge-Drewmas Media umsebenzi ade siwulandile yinto esayikhulumayo kwathatha isikhathi eside ukuthi singane siyabambanisa kusiya ngabantu ade bepromise abaningi bakhona ukukhuluma but ukuthi bagcwalisise hayi yikho phela thina sithi hayi wothi sizithathele umsebenzi wethu siziyenzele sodwa okwamanje ngithemba liyazibonela ngithemba sathi sihamba like labona iForever Mr enye kaSolomon Skuza ngomunye la umhlabeleli wethu esathi phela silandelela siyobona ukuthi kuhamba njani nxa kusenza sizobambanisa mbijana isikho ukuthi sile mali but siyabe sizama ngalokho esilakho hayi nxa kunje marathina kuthi otsvaga ende tinotofadzwa paya panonziwo 50 cents tikaona 50 cents yoendawo kune uyu ikabvawo kune uyu anowana yoendawo kune asingawani ndokuti metsi dzacho dziita se dzinge dzichibalansa asi tunotenda vakatitsigira tinotenda zvikuru sekutaura kwatamboita tinoramba tichikutendai mese vanotitsigira tinoziva kuti mukaramba muine mwoyo wakadaro tinosvika kure kuti inzi Drewmas Media ndimi kuti tinzi tisu ndimi naizvozvo hatimireka lazi ndo chimwe chishuwo chedu patinofamba paipai tinenge tichishuvira kuti dai tazviita asi ndosaka tichizoya kwamuri tichikumbira kuti dai matibatsira nekuti tega tinenge tisina asi patinenge tinapo ndo zvatinokwanisa nekuti rwendo rwokuti Tombstone rizonzi rapasi apa hatimbode kukunyeperai panga pakaipa pabuda mari yakawanda stereki mari haisi hatingotarise kuti dombo cheteka tinotarisa makosi ave involved kuti dombo rinzi rasvika pano saka naizvozvo toda kutenda muri yeZimbabwe kuti rivepo dombo iri aiwa ndimi rambai makadaro rambai muchititsigira hayi thina siyabonga muli yeZimbabwe ngesapota telesipayona vanenge abanye noma kulavanye ade bengela mali kodwa bebesi encourage ukuthi Drewmas Media you can do it yenzani lingalaleli okhulunywa ngabantu abaningi abanye bethi Drewmas Media lehlulekile Drewmas Media liphonga ufuna ukuthi waliyakwazi ukwenza izinto kodwa hayi abanye bebebuya back besiqinisa ukuthi Drewmas Media no umsebenzi ngowenye hambelani phambili lingabi le ndaba lokuthi abantu bakhuluma bethini hayi siyathanda ukulibonga kakhulu ze Tombstone tapedza takuda kuchitiwo kana tambopa 3 months nai tiri munani July August September kana vaiva vakapromisa kuvakira gogo imba vasina kuvaka isu changu yauzorinovheta kuitira kuti mvura painonaya vasanaiwa vasaramba vachinayiwa nekuti paya takafungidzira kuti vamwe vari kutibatsirawo vaiti vari kuda kuchera mabhoro vari kuda kuvaka dzimba but izvinezvi ingori same old story gogo vachiringochema naizvozvo tiri kuti isu seDrewmas Media tichadzoka torenovheta imba iripo iyoyo tongoirwa matouches so that gogo havapindwe nemvura imomo havanaiwe nemvura havatonhorwe muli yeZimbabwe ngithemba kule enye indaba la yekhona eyendlu ngithemba liyakhumbula isikhathi esidlule sikhuluma konke ukuthi Tombstone lendlu asizwa abanye besithi bayabuya sacina lathi sirelaxa sithi kumbe engxenye abanye sebebamba umsebenzi kodwa sithola ukuthi lokho same thing akula into etshintshileyo ikho lathi sithi ngokubambanisa kwethu sisathi lathi nxa izinto zingasambela phambili laphana engxenye nge3 months sizabuya lathi ukuthi sizama ukulungisisa akufani ngoba siyasingela mali yokuthi siqale isindlu from scratch from the ground ukuthi siqale ukuyakha kodwa siyakwazi ukuthi sincedise ugogo kuyanethela phakathi akula mawindow saka thina sizabambanisa ngakho lokho esilakho nxa kula laba abangafuna ukusincedisa likhululekile asilivalila ngaphandle sincedisane ukuthi silungisise indlu kagogo la ehlale phele ngahlala phele bona Tombstone kodwa enethwa kusoke kujabulisa ukubona iTombstone saka sizancedisana ukuthi nxa uNkulunkulu engasithungamela sincedise ugogo soko tikaswera tichitaura hatingapedza asi zvataakuita kasoko ini ndakurwa kambo kangu kamatavire ndobva ndakusiyiraiwo muri wakenyu then toita sedu chando chinouraya ndakadziswa nababa ashero macheso ndianoimba chidaiwo
chando chinouraya, chando chinouraya, chando chinouraya. Ndikati ndinonzi neshamba ini. A different character with the different characteristics. I will never put on a button on visa or member. Ndapedza vangu soko. Twakawanda ndokunyatsotsvaga kanonyatsoita asi kandinofarira ndekekeke kuti hanzi kare kwangu ndakambonetsa shumba ndibatsirei ndakambonetsa mutserendende ndokandinofarira nzwa mutserendende mutserendende Dr. Love Matavire ipapo. Aiwa, tatenda taonana muri Zimbabwe. Regai tipinde munzira tidzokere guta reHarare. Aiwa, kuno kurutenga sarai zvakanaka. Kuna vaMatavire. Aiwa, toti zororai murugare. Aiwa, kasi shumba totenda vangu vakatibatira basa, vangu vachiita basa, mabhiridha edu. Aiwa, ko vanga tatorwadziwa because hanzvadzi yangu iripo. Aha. Aiwa, tinoda kutenda zvikuru. Basa maita. Aiwa, rinotendwa mavaka tazviona. Uzati tokasika kugarira risati ranyatsooma. Asi aiwa, kana ndisina mbogarira sekuru wangu here azviite. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.